Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikawongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangogara uri mugaro wepanapa dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right. Masingle mother achema ende mabatirwo avari kuitwa munharaunda haana kunaka ine sense yekuti vazhinji vakutongofunga kuti masingle mother mahure mawana inova pfungwa yakashata iyoyo, inova pfungwa isina kunaka nekuti mawana. Saka panapa ndine clip randinaro randauya naro rasingle mother vari kuchemawo kuti aiwaka taitodawo kugara mudzimba umu, but zvakasiyana ndozvaita sei zvaita kuti tibude. Toita sei kana tabuda? Musatishorewo, miraiwo nesu sema-single mothers. As you all know, a lot of my celebrities edu isusu mazhinji acho emuZimbabwe ma-single mothers. Kana akazororwa anogona kuzororwa zvake kechitu but anenge ane mwana +1+2 zvichita sei zvichienda zvakadaro. Handisi kuti zvakaipa, pandiri kungotaura kuti treatment yatinozovapa manje haina kunaka manje. Takuzozviona kunge isusu takanyanyongwara kupfuura vanhu ava. Handisi kusapota kuti vari right, handisi kuti vari wrong, but panapa pachitubu tinongoya nenyaya sezvairi. Ndiri kungotaura kuti chizviri right kumbonzwawo side ravo renyaya tisati tatanga kunongedza zvigunwe kuti uyu handitika. Hanzi naMaskire muvakidzani akaona musikana arara pamba pangu asi haana kuona mbavha yakaba pamba pake. Saka before we start pointing fingers, ngatimboteererayo, timbowaonawo, timbonzwisisawo kuti boy here kusaidi kwavo handitika. So I'm going to play you a clip from Ngarande. Ngarande achitaura iye kuti aiwaka hapana anoda kufoira munhu isanoda kupasa. But before I get into the clip, kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndodziri kubuda pasi apa handitika. Kana une nyaya yaunayo yauda kuripota, ndibate namba dzangu ndodzi same number idzodzo, tofambira nyaya dzacho handitika. Saka rega tipinde muclip redu tinzwe musikana kuti musikana ari kumboti chii, zvakamira sei handitika. Nabiya kondiana akamboenda kuexam akati nawo ndingopindira muexam daranda kufoira. Akamboenda unotora license, asvika paHouston atobva adzima mota ndiani. Takapinda mamarriage muti chitodawo kutopasa. Asi zvakaramba, saka toita sei? Chokaditi titore banga tizichekechekera akumana toita sei? Hakuna munhu anonyora test achida kufoira asikana zvivana vanhu izvi. Musarene tsika yakuti right, muri kumunzwa musikana ari kutaura zvikanzi takatopindawo tichitoda kuti zviitike, tichitoda kuti zviende kumberi, but zvakaita sei zvakaramba. Hakuna munhu anonyora test achida kufoira, hakuna munhu anoenda kuVID onosvika paHouston odzima mota. Taitodawo. Saka isiya comment mucomment section wotaurawo mafungiro ako kuti unofunga sei nenyaya yemasingle mothers, unozvionawo sei. Pamwe vamwe vacho vanga vaimbunyikidzwa mumamarriages imomo, vamwe vacho vakaitawo mistakes, vakaitawo chipfambi, vamwe vacho zvakasiyana zvinoita kuti vanhu vanetsane. Saka iwo ndiudzewo kuti unoti chii nemashoko ari kutaurwa ari kutaurwa nemusikana. Rega tiende pamberi tinzwe. Musarene tsika yakuti jaja. Tikona muda kuita maconference yechiya titoidawo asi zvakaramba. Haisi chipo chomunhu wese ichi. Kana nguva yakafamba Jesu pano panyika vamwe kuna vanhu vasina varume. My sister, embrace yourself. Odiko. Ndozvaunenge wapiwa naMwari.
Scan. Hands, my sister, embrace yourself ndo zvaunenge. Hands, my sister, embrace yourself ndo zvaunenge wapiwa naMwari, ndo zviripo izvozvo handitika. Even nguva yaJesu hanzi aiwaka vanga variko vakanga vasina chinyi, vasina varume. Shirikadzi mukaverenga mubhaibheri dzirimo dzakawanda handitika, uyezve pfambi futi dzirimo dzakawanda. Hapana chitsva chamungazoda kutanga kutaura muzuva ranhasi handitika. So ndonyaya yanga ndangoya nayo yekuti aiwaka ngativapewo umwe mukana, ngatisavashoraiwo, ngativanzwisiseiwo kwavari kubva, nekuti hatizive kuti vari kubva nekupa handitika. Tisatatanga kunongedzera zvigunwe, ngatite sei, ngatiteerereiwo kuti aiwaka nzira yaakafamba nayo iyi yakamira yakadai, then tozotanga zvedu kuita sei, kujaja handitika. Even kana bhaibheri shoko raMwari rinotaura iro kuti judge not, for you not to be judged. So who are we to judge masingle mothers handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, ndokuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.